vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Nezuro ndakanzwawo imwe confession yababa avo vanga vachiti ivo vakamboita dambudziko rekuti vainge vachirasika njere dzavo. Saka ndabva ndafunga kuti regaiwo ndinge ndichiuya nenyaya yangu, zvimwe kuda ndinokwanisa kuwanawo advice. Nyaya iyi iri kuitika kwandiri mukoma. Inyaya yekuti ndiri kupota ndichinzwa mavoices mumusoro mangu, but as for my family, wose wandiri kuzama kuti ange achindibatsira, vanhu vose vari kungonditi enda kuchipatara, but ndine zvimwe zvinhu zvandiri kusangana nazvo mukoma kana kuti zvandinoona. I do not know why kuti hama dzangu dzose idzo dziri kuramba dzichingosimbirira nyaya yekuti unofanira kuti unge uchienda kuchipatara. Hanzi zvese zviri kuitika kwandiri maybe mahallucination andiri kuita, but mukoma inini ndakazvipira kuti kuchipatara handiendi, nekuti nyaya yangu ndinoziva payakatangira. Kumashure uko murume wangu ainge ari very supportive, but it seems as if iyewo ava kutokontrolewa nema-cousin brothers angu, because ivo vari kugara vachingomuudza kuti tsano muri kufanira kuti munge muchienda nehanzvadzi yedu kuchipatara, nekuti kana akazosangana nedambudziko imimi musingadi kuenda naye kuchipatara tinozongoblama imimi. Hanzi hamufanire kuti murambe muchingoteerera murwere, tsano endai nehanzvadzi yedu kuchipatara. But inini ndiri kuramba kuenda kuchipatara mukoma. Of course vanokwanisa kuti zvose zvandiri kuona kana kuti mavoices avo andiri kuti ari kupota achitaura neni, of course vanokwanisa kundiudza kuti zvose zvandiri kuona hazvipo, kana kuti mavoices ose avo andiri kupota ndichinzwa achitaura neni munzeve dzangu, zvinhu izvozvo hazviko. But mukoma inini ndinoziva kuti nyaya yangu yakatangira pai. Ndingangoti kumhuri yekwedu ndini ndega munhu ainge ari mumarriage yainge iri right before ndisati ndazosangana nezvinhu izvo zvandakasangana nazvo. Saka all of my sisters nevamwe vana vekwanabamnini vose vakangomitiswa. Ndini ndega ndakangokwanisa kupinda mumarriage, ende nanhasi ndini ndega ndigere pamurume. Vazhinji vacho vanokwanisa kuva vakagara pavarume, but unenge uchinyatsokuona kuti apa hapana kana future zvamuchose. Saka dzinza rose ndingangoti ndini ndega ndainge ndigere mumba. Then kumashure uko nyaya iyoyo yainge yakambotaurika. There was this other family gathering. Saka inini nemurume wangu takazoenda kumusha ikoko. At that time takaenda nemotikari iyo yainge iri company car. Murume wangu ainge angowanawo favor, then ndokubva audzwa kuti since tainge tichitravela a very long distance ainge ange achishandisa a company car. Saka patakaenda ikoko mukoma ndakaona kuti vanhu vazhinji vainge vasina kufara nazvo. Takati tichingonosvika murume wangu akabva atanga kungotumwa nevamwe vatete vangu, ende matumiro acho awo avainge vachimuita ndakazotoona kuti imwe yacho yainge iri muyedzo, because after vabva mukumutuma kuhuni kunochera mvura nekutenga zvimwe zvinhu zvainge zviri not necessary, ndo pavakazomubvunza kuti nai ko petrol yako haiperi here. Murume wangu akazondiudza izvi after the function. Ndo pandakazoona kuti saka ndini ndega ndainge ndisiri kuona kuti matumiro acho awo ainge achiitwa navatete it was not normal at all. Murume wangu haana kana kumbogara apiwa mukana wekuti ange achigara pasi. Iye murume wangu achindiudza akabva azoti vatete vakati vazomutuma zvekare vakabva vati konai ko petrol yacho haiperi here. Iye murume wangu ndo paakazovaudza kuti no tete iyi ikampani car, saka tatongobva takadira full tank plus pakudzokera tine kadhi ratinoshandisa kana tichida kungodira petrol. Hanzi vatete vakangoti wo
but hanzi hoo yacho yavakaita yainge iri iya yekuratidza kuti vainge vasina kufara nemhinduro iyo yavainge vapiwa nemurume wangu. Then takazoti tichinosvika kuHarare mukoma, ndingangoti marriage yangu ndo payakatanga kusheka, because tiriko kufamily gathering iyoyo vatete vainge vakatombondi approacha, ndainge ndichisuka at that time. Saka pavakauya vachitanga kutaura neni vakabva vangoti iwewe maoko ako ari very loose. Saka ndakangofungidzira kuti zvimwe kuda vatete vangu vainge vachingoita majokes neni. Vatete vakabva vati ndanga ndakakutarisa pose apa pawanga uchisuka, ende ndabva ndazvibvunza kuti why is it vamwe vanasikana vemumhuri vanonyatsokuoneka kuti vanoshanda, why is it ivo vachitadza kuchengetedza varume, but iwewe simbe zvayo ndiwe ugere mumarriage. Ko Mwari mukuronga kwavo vanombozvifambisa sei? Unofanira kuti unge uchisimbisa maoko. Ndokubva vaseka zvavo vakabva vaenda. Ende ndakavatarisa pavainge vachibva apo pandainge ndiri, vakafamba vachiita sekunge vanogutsurira musoro, so sekunge vainge vachitaura nemhepo, like vainge vachitaura neumwe munhu uyo wavainge vachiona vari vega. Takazoti tichinosvika kuHarare, marriage yangu yakasheka mukoma, zvekuti dai vanga vaseri Mwari zvimwe kuda inini nemurume wangu tingadai takasorambana kudhara. Nanhasi uno mukoma ndingangoti marriage yangu ichiri muICU, but handisi kumira kutsanya, handisi kumira kunamata. Lucky enough ndakawanikwa nemurume wekuti iyewo sometimes akaona kuti tinenge tanyanyisa kutukana, so anobva abuda panze, then anobva aenda kuseri kwemba obva atanga kunamata. Ndingangoti maybe that is the only clue iyo ichiri yakangoti batanidza. Dai kwanga kusiri kuti murume wangu neni tinonamata, zvimwe kuda tingadai takarambana kudhara, because kumashure uko vatete vangu vakatomboudza last born yemumba medu kuti iwewe haufe wakaroorwa iwewe. Ende nanhasi uno munin'ina wangu mukoma haana kana kumbogara akapinda mumarriage, but ane vana vake 4 at the age of 30. Mukoma ane vana 4 but haana kana kumbogara akapinda mumarriage. So I think kuti mamwe maproblems atiri kusangana nawo inhau yekuti vatete pane zvavakabata-bata. Kana uchida kuona kuti mumhuri medu hamuna kana unity, kana dziri dzimwe nyaya munokwanisa kutotaura muchitowirirana, but kana ukada kungotanga kungopinza nyaya dzekuti tiri kufanira kuti tinge tichizofamba as a family, because zvimwe zvacho zvatiri kusangana nazvo mukurarama, hama dzangu muri kuzviona sei? Do you think guys kuti izvi zvatiri kusangana nazvo zviri normal? Ipapo mukoma munhu anobva atokuchinjira nyaya. Umwe munhu anokwanisa kungokuudza kuti kana ukada kuenda kumaprofita ameno zvako ikoko uchaenda kunorombeswa, kana kuti mumwe anongokuudza kuti zvinongotangira kumaprofita ikoko gumisidziro wava kuzoenda kun'anga. So I suspect kuti mumhuri medu kana kuri kunzi pane umwe munhu akabata-bata mishonga yake, like munhu iyeye anenge aine chinhu chake icho chinenge chichimuudza kana wafunga kuronga kuti unge uchifamba. Ende zvinhu izvi zvakatomboitika, izvo zvakazokonzeresa kuti murume wangu ange achingozviudza kuti it is far much better kuti tinge tichingonamata zvedu tiri mumba. As for now mukoma, inini nemurume wangu hatina church yatingati ndiko kwatinoenda tichienda kunonamata, tinongonamata zvedu tiri mumba. Kumashure uko tainge tichiendawo kuPentecost, but mukoma zvinhu zvacho zvinenge zvichingoita kunge zvinenge zvakangonangana neni. So because kuchechi ikoko kwatainge tichienda ndakabva ndazoudzwa navamufundisi kuti ndinge ndichizombouya for deliverance. Ndakati ndazoenda kumba kwavo thinking kuti maybe deliverance ichange ichizoitwa pane vanhu vakati one day, but ndakati ndichinosvika pamba pavo ndakabva ndanotisa kuti painge pangori nemusikana webasa chete. Ndo pandakabva ndaona kuti there was something that was very wrong. Ndichinopinda mumba mukoma, he attempted kuti ndinge ndichienda kunovajoina kuspare room kwemwana wavo, vachiti ikoko ndiko kwainge kuri very comfortable kuti tinge tichiita the deliverance service tiri ikoko. Ndikabva ndaramba, ende ndakazoti ndadzokera kumba ndichiudza murume wangu kuti it was quite strange kuti vamufundisi vanga vasuggesta kuti tinge tichibuda mudining umo matanga takagara vasati vatanga kundinamatira, vakabva vati
tinofanira kuti tinge tichienda kuspare room kwemwana wavo. Ikoko ndiko kwavainge vari very comfortable kuti vange vachindinamatirira. Saka ndabva ndaramba ndikabva ndangobuda mumba mavo. From there on murume wangu akabva andirambidza kuti tinge tichienda kuPentecostal, ikoko kwatainge tichienda. Ndo patakambozama kuti tinge tichienda kumasowe. At that time ndainge ndabatira pamuviri. Chakazokonzeresa kuti tinge tichimboenda kunonamata kumasowe, it was because of the way iyo yandainge ndichibleeda nayo mukoma. Saka tainge tava kungotsvakawo rubatsiro, then takazotanga kuendawo kune mamwe masowe awo ainge ari munharaunda imomo matainge tichigara. At that time tainge tisati tauya kuno kuSouth Africa, tainge tichiri kuZimbabwe. Saka patakaenda kumasowe ikoko pane mamwe mashoko akataurika, ende mashoko iwawo akataurika mukoma. Now I understand kuti unokwanisa kutopiwa chiprofita, iwe wobva watofunga kuti maybe chiprofita chacho chaunenge wapiwa chinenge chiri chenhema, because this was many years ago pandakaudzwa nemuprofita iyeye kuti amai, ndaona pamberi apo mazorwara, ende mukurwara kwenyu hakuna achange achibhilivha kuti muri kurwara, ende ndazotoona masvika mukufa pasina kana anenge achibhilivha kuti muri kurwara, ende even the day ramuchanzi mazofa kana hama dzenyu dzichatoramba kuti mafa. Ende ndazoona murume wenyu achizoshungurudzwa chaizvo nehama dzenyu, achinzi iye ndiye anenge akonzeresa rufu rwenyu. Ende ndava kuona kuti zveshuwa ndo zviri kuitika kwandiri, kuti ndiri kurwara mukoma, but hakuna kana ari kumbobhilivha kuti ndiri kurwara. Kunyangwe murume wangu mukoma ndava kutoonawo kuti kamweya kacho ikako kanotombopota kachiti kakamubata kobva kamusiya, because kana ndikatanga kungotaura kuti ndine mavoices awo andinopota ndichinzwa munzeve dzangu, sometimes mavoices awa ndinonzwa zvose zvaanenge achindiudza, but ndinobva ndakanganwa. Sometimes ndinongomanzwa like anenge achindiudza zvimwe zvinhu zvinenge zviri very important, but anenge aine maungira anenge akawandisa, as if mavoices awa munhu wacho anenge achitaura neni ari mubako, because maungira acho anenge akanyanyisa zvekuti handikwanise kuzobata mazwi acho awo andinenge ndichizama kuudzwa nemunhu iyeye. Murume wangu mukoma, kunyangwe dziri hope dzandinorota, atova neaattitude kayake kuti haatombodi kana kunzwa hope dzandinenge ndichida kumuudza kuti nezuro ndakarota zvakati nezvakati. Anobva atorakidza kuti anenge atsamwa, kana kuti anongokuudza kuti no, chiregedza kundiudza hope dzako, ngatipfugamei tinamate. But ndinenge ndisati ndatombomuudza hope idzo dzandinenge ndichirota. Saka ndava kutya kuti chiprofita icho chandakaudzwa so many years ago, apo pandainge ndakatakura nhumbu yemwana wangu iyo yaipota ichiita kuti ndinge ndichiita heavy bleeding, hanzi ndichasvika mukufa vanhu vasingabhilivhi kuti ndiri kurwara. Wose wandataura naye kuti izvi zviri kuitika kwandiri, I think kuti muri kufanira kuti munge muchifamba neni kuti ndione kuti zvii zviri kuitika kwandiri. Wose munhu anobva angondiudza kuti enda kuchipatara, but mukoma, nyaya yangu payakatangira ndepekuti ipapo takati tabva kufamily gathering, vatete vakabva vaudza murume wangu kuti muri kufanira kuti munge muchiuya kumba kwangu, hanzi pane zvandinoda kukupai. Iye murume wanguwo haana kana kumbogara andiudza kuti ndo zvaainge aronga navatete vangu. Takati tadzokera kuHarare, mushure mekunge marriage yedu yava kumbosheka, one day murume wangu akabva angotipinda mumotikari, ende akabva aita semunhu ainge agarwa, because haana kana kumbogara andiudza kuti ainge achida kuenda neni kupi. Ndakabva ndapinda mumotikari mushure mekunge ndaona kuti chiso chemurume wangu chainge chachinja. The direction yacho yaainge achidriva akananga, tainge tichienda uko kwakavakira vatete vangu. Handina kana kumbomubvunza, because ndainge ndichiona kuti murume wangu ainge achirakidza kuti zveshuwa anenge munhu akagarwa. Takati tasvika kwavatete kuya, asi mukoma, takati tichinorara kudai, ndakabva ndanzwa kuti mumba imomo mainge makaita kurema, because murume wangu akabva ambobuda achiti ainge achida kuenda kunotaura nabanguru. Saka ndakabva ndasara ndiri 1 ndakangorara kudaro. Mukoma, ndakati ndava kuda kunobatwa nehope, ndakangonzwa sekunge mumba imomo mainge mapinda munhu, ndokubva ndavhunduka. Mukoma, ndakaita zvekuvhunduka zvekutojamba ndichibva pamubhedha, so ndo pandakazoona kuti
ko ndichiri mumba, because in my mind ndainge ndichiona sekunge ndainge ndiri kumakuva. Ndo zvinhu zviri kuramba zvichingoitika kwandiri mukoma, cause sometimes ndinokwanisa kungoti ndakagara so ndinongoona vision ndakamira ndiri kumakuva, ende voice iroro sometimes rinenge richitaura neni, voice iroro rinenge richitaura neni rinenge richiita sekunge rinenge richida kundipa madirections epaguva apo pandakavigwa. Saka nekuda kwekuti voice iri rinenge richitaura neni rinenge richitaura nemaungira, handikwanise kuzosvika paguva pacho apo parinenge richindiudza kuti ndo pane guva rangu. Ende zvinhu izvi mukoma zvakatanga kuitika apo patainge taenda kumusha kwavatete, ndo pandakatanga kungovhunduka kudaro. Saka ndakati ndavhunduka kudaro mukoma, ndakabva ndazotomhanya ndichibuda panze, because I kept on feeling as if pambedha ipapo pandainge ndakarara painge paine umwe munhu uyo ainge akarara neni. Ende kunyangwe murume wangu paakazodzoka akangondiwana ndakamira panze, akabva andibvunza kuti why is it ndainge ndiri panze. Ndakabva ndamuudza kuti mumba mainge muchinyanyisa kupisa. Ndipo patakazodzokera tose mumba, but kunyangwe zvandakazodzokera nemurume wangu mumba mukoma, zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichibatirwa nehope, because ndaiti kana ndikada kunobatirwa nehope kudai ndaibva ndavhunduka ndichinzwa kuti no mani, mumba umo matainge takarara mainge muine umwe munhu. Sezvo inini nemurume wangu tainge tisiri kunyatsokutaudzana mune zvakanaka, ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichimuudza kuti izvi ndo zvandainge ndichisangana nazvo. Kumba ikoko kwavatete takazogara for about 3 days, because kumba kwavatete ikoko takazogara I think for about 5 days. Ivo vainge vava kuti kana tikada kuoneka vobva vati munoenda mangwana, then musi watakazoti mangwana vatete tiri kufanira kuti tinge tichidzokera kuHarare, vatete ndo pavakazonditi ndikuda kuti unge uchindiperekedza pamhiri apo. Takabva taenda kuya mukoma, but takati tichinosvika pamba pavasawira wavo iyeye mukoma, ndakaona kuti kana kuri kunzi gogo ivavo vanoroya, ndainge ndapinda mugomba reshumba. Gogo ivavo mukoma vainge vachembera, munoziva kuya kunonzi kuchembera. Ndakatoshaya kuti ko ivo vatete wai vainge vachiti gogo ivavo vainge vachembera kudaro vainge vari best friend yavo. Gogo ivavo kunyangwe kutaura vainge vava kusatombogona kana kutaura, vainge vanyanyisa kuchembera zviya zvekuti vainge vava kungogara vakarara so. But takati tichinosvika pamba pagogo ivavo, vatete vainge vandiudza kuti gogo ivavo vatainge tichienda kunoona vainge vachirwara. But takati tichingonosvika kudai so, gogo ivavo vakabva vatowana simba rekuti vange vachimuka vachigara. But mukoma kana munhu achembera anenge ava kutyisa, kutaura vainge vasingagoni. But takati takagara navo kudai, gogo ivavo vakaramba vakangonditi ndee kutarisa kudai, vaiti kunyangwe nhunzi dzikavamhara pamuromo vaisamboita kana action. Zvinhu zvakaitika ipapo mukoma zvakandirovesa nehana. Takaswera the whole day takangogara nagogo ivavo. Kana nyaya dzaimbotaurwa painge pasina kana nyaya dzainge dzichimbotaurwa pakati pavatete vangu nagogo ivavo. It was as if vatete vangu vainge vangoenda neni kuti vange vachindiratidza sahwira wavo iyeye. Then takazoti zuva ravira, vatete vangu ndo pavakazoonekana navasahwira wavo iyeye. Takazobva pamba pagogo ivavo, I think it was somewhere around 7 p.m. kunze kwainge kwadoka mukoma, apa tainge tisina kana matochi tisina kana chii. Then mukunofamba mukoma, vatete vangu ndo pavakazoti ndiri kuda kumbotsauka mwana wehanzvadzi yangu. Ndokubva vapinda mune kamwe kamunda ako kainge kari padhuze neroad. Ndakabva ndati regai ndifanosokufamba zvishoma, but mukoma ndakati ndati fambei for about 10 meters I think so. Ndo pandakabva ndangonzwa voice iroro, ndo parakatanga kutaura neni, ndo manzwiro acho andakatanga kuita voice iroro. Saka voice iri rakatanga kutaura richirakidza kuti munhu iyeye ainge achiri nechekure neni, but ainge achifamba very fast. But munhu iyeye ainge achifamba achiuya uko kwandainge ndiri achitaura ainge achirakidza kuti aifamba very fast, but handina kana kumbogara ndamuona. Voice iroro mukunotaura ndakazonzwa kuti munhu iyeye ainge amira pamberi pangu. Munhu uya paakarakidza kuti ainge amira kumberi kwangu akabva angoridza tsamwa ndokubva angoti
inga unovhaira 1 voice iroro ndokubva ranyangarika. Saka ndakabva ndavhunduka ndokubva ndaridza mhere ndichidanidzira kuna vatete, pati mukoma vatete vakabva vangobudikira vari kumberi kwangu. Vatete vakabva vati, ko uri kuvhundukeiko iwe zvauri gwara? Ndini ndanga ndichitaura ndiri muchibage vise iri randanga ndichikutsvakira. Vakabva vabuda mukamunda kaya vakabata mavise maviri ndokubva tatanga kufamba tichienda kumba. But mukoma kubva ipapo ndo pandakabva ndatanga kungorota ndiri kumakuva kana kungorota ndichirakidzwa panenge paine guva rangu. But nekuda kwekuti voice racho rinenge riine maungira akanyanyisa, ndinobva ndarasika pamadirections iwawo acho andinenge ndapiwa. Shoko rinonyanya kundityisa ishoko iro randakaudzwa nemuprofita uya so many years ago kuti mukurwara kwangu kwose kwandichazoita in the future hakuna achandibhilivha kuti ndiri kurwara. Nekuti kana wakanditarisa mukoma unonyatsoona kuti mukadzi uyu ari very fit, ende kana ndikakuudza kuti ndiri kushungurudzika haumbofi wakazvibhilivha. Mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindisvitsirawo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe ndikwanise kuwanawo maadvices. Kunamata ndiri kuzama kunamata, but situation yacho mukoma haisi kana kumbochinja. Marriage yangu chaiyo iri muICU, but ndiri kuzamawo kutsanya zvekare nekunamata. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Asi please ngatitaureiwo navo mucomment section. Hanzi ndiri kutsvakawo vanhu vanondibatsirawo kunamata. Please let us try to pray for our dear sister. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.